kumbira mudzidzisi tine chirwere chakapinda munyika checoronavirus yakaita seinfluenza yakakubatai 1918 muchibva mamutswa mazvanzi mwana amutsirwa basa saka chirwere ichi chiriko munyika zvino zvinotauraya vanhu vakawanda vakutosvika miriyoni pasi rese hongo zvino vatendi vanga vachikumbira kuti sezvo zvakanzi makereke vakatongoti vanhu ngavasaungana pamwe chete vaitire vari mudzimba zvino vatendi vanga vachikumbira kuti muvaitire vhidhiyo dvd kuti vaone vari kudzimba vachinzwa zvamunotaura muranda wamwari nekuti ndimi makatumwa pamazuva nokupedzisira kuti muzorodze vanotenda hongo saka vanhu vese vakatarisira pamuri vari kuti mutumwa wamwari pomwa zveafrica akava nesimba rekumisa hondo yepasi rose zvino chirwere ichi chingatadza kumiswa here nemuranda wamwari pomwa zveafrica handiti pamasaura takauraya jaindi hongo uye kumabuda zvevauko takabata mheni hongo tikaipotsera uko ikasukuradamu ikauraya jenareta rakabva radzima hongo saka vanhu vari kuti muranda wamwari ndiye akatumwa pamazuva anokupedzisira tinokumbira kuti mutinamatire kuna mwari kuti zvipere chirwere ichi chekorona chipere muzita rajesu watuma st pauro mwazve africa kuzorodza vanotenda chokwadi amen azviite amen azviite nezita rajesu amen aiwa tinotenda mwari ndozvo akafira amen vakafira kuti tiponeswe naye amen amen tinotengwa nerufu rwake amen tinotenda mwari nekuti jesu akakutumai pamazuva anokupedzisira kuti muzorodze vanotenda zvino isu tinotenda kwamuri muranda wamwari pomwa zveafrica kuti ndimi makapiwa zimba rose makakunda jaindi nadenja vauya vari mutemberi akauya achiti ndauya ndini jesu asi mukamurova mukati ndakuziva ndiwani ndiwe satani zvino ndochikumbiro chatinacho muranda wamwari kuti chirwere ichi chipere chiparadzwe amen nezita rajesu amen aiwa tinotenda mwari uye vanhu vasatye nekuti imi muna hanzi ndine mimazuva ose kusvika paguma kwenyika amen tinotenda mwari uye munokwanisa here kukwanisa nekuti mukomana rapa ari kutora dvd vanozviona paindaneti muchivakwazisa kwazvo amen tinotenda mwari amen ngazviite amen tinotenda tinotenda mwari zvanaka tinotenda mudzidzisi nemashoko amatipa anotitsigira uye kuti tirambe tiri pakutenda zvakanaka mwana wamwari amen tinotenda mwari aita basa mudzidzisi